Musikana wekuspa abatwa achizvifadza oga mutoilet pamacameras abva adzingwa basa. Kuri kunzi zvakare pane news dzekuti akomita suicide. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Imikani zvakaoma zvakambotagwa naKetina zviya kuti zimurembwa pawawa ndorabata sisi. Ava vakabva vati palunch rega vangoti kuseri vanombozvibatsira asi vabva vangobatwa nemakamera. Unoshaura kuti Spar yacho yakaita seiko inoisa macameras mumabathroom ndopazobuda umwe achitaura kuti kwete akazvitora video ari muuniform ndobva atumira boyfriend inova iyo yakalikisa. So Spar yangoona iyo kuti this is our worker akapfeka uniform saka vabva vangomudzinga. Manetizens ari worried nenyaya yehygiene kuti kana vachibva kubathroom ikokoko vanosvika vachingonanga kumafruits kana kuti kudheli kwavanenge vachibika vageza here maoko. So many people are concerned asi vari kuti zvazvisina hazvo maturo ekuti unosvika pakuzviuraya. Vari kuti internet inokangamwa saka we will keep you posted.